Mamutasei mhuri yezimbabwe tinokuchengemedzai muchirongo chenyu chemasecret namaconfessions zita ndinoitwa iye Glory. Thank you so much for tuning into this platform. Muzora nhasi tine nyaya dzinobata moyo, asi tisati tapinda munyaya yedu regai ndingoti kune vese vanogara vachibvunza fudzi kuti rinobva kupi. Aiwa, information yose tinayo. Pandopedza kuverenga first confession ndobva ndakupai information. Alright, regai tipinde munyaya yekutanga. Hapana chinhu chakaoma sekuzvarwa mumhuri inobatwa-batwa. From day one musi wandakazvarwa, ndakavhura maziso ndichitopinzwa muurombwa neubatwa-batwa. Family yangu inozivikanwa, ko ndaizivei naitete, nekuti both my grandparents vanhu vanoita zvemishonga, and this was very normal kumba kwedu. Ndinotenda Ishe Jesu vakandiwanira nyasha, vakandivhura maziso, vakandiratidza kuipa kwezvinhu zvaiitwa mumusha medu, vakandidzikinura mumweya yemadzinza uye mweya yakashata yaive ine simba pamusoro peupenyu hwangu. Vatete, tazongotanga nekupinda straight munyaya ndisina kukwazisa. Zita muchanditi Grace nekuti ndakaitirwa nyasha nedenga. Vatete, pamba pedu paitika zvinhu zviri strange, asi pamusaka pekuti ndainge ndangozvarirwa murima handina kukwanisa kuzviona, but now that I look back ndinoona kubata kwaSatani. Vabereki vangu vane mabhizinesi, asi ndakatiza even though upenyu hwakambooma, zvaiva nani kuti nditambura pane kuti ndiende kunogara and be part of this family. Chekutanga, kuenda kudzin'anga was never and is never something chavanohesiteta kuenda. Vanoenda kun'anga vachidzoka vakabata mishonga inotyisa, asi church havarekedzi. And vanhu vekuchechi, they highly respect my parents because of how they appear to be holy. Takazvagwa tiri 7, ende pa7 apa ndini ndega nekuti ndakatiza urombwa. The rest hapana kana chimwe chete chine direction chavanoita. The rest vanongotenderera neupenyu hwavo vachingori panzvimbo 1. Kwete nekuti hatina kupinda chikoro, kwete, chikoro takapinda tikapasa, asi ndinoona uri mweya unotenderera mumhuri. Taiti tikaenda kwaambuya tainzwa nekupfungaidzirwa. Kwaamai vanobereka mai, every morning paruvanze paimuka paine mafootprints ataisanzwisisa kuti ndeyechii. Asi rimwe zuva, vatete, ndakati ndirere, ndakangonzwa kuti muka pave pakati peusiku. Ndakavhura maziso, tainge takarara mudining, munongoziva vazukuru vakawanda. Picture iyi haifi yakabuda mumusoro mangu. Ndakavhura maziso ndikaona mbuya vangu vakamira vasina kupfeka. Zvakandishamisa, ndaida kubvunza kuti nhai mbuya muri kuitei, asi ndakashaya simba ndikabva ndarara. A few days later again, apa painge pari paholiday, ndakavhura maziso, asi musi uyu ndakaona face yaita kunge yaJesu, kana kuti regai nditi face yaJesu, ichinyemwerera yakanditarisa. Ndainge ndiri kuprimary mazuva aya. Vatete, pamusha apa pairema zviya zvekuti kana uchifamba unongonzwa kuti pane vanhu vakakutarisa, kana kunzwa kuti mhanya utize. Takakura, makore akapindana. Chatoda kuti muzive ndechekuti kudivira nababa kwaigarofiwa, gore negore paifiwa, enda mbuya vangu vaisaratidza kushushikana nazvo. Vana vatete vangu 4 vakasvika mazera 50 vasina kuroorwa. Up to now they are now old, asi vari single. Vairoorwa vaibva vangofirwa nevarume. Pamwe pacho ukasazvitarisa waiti kuda kubata kwaMwari, asi takazoona zvikukutu nekuti sekuru vedu vakazotanga kudzipwa nezvinhu zvataisaona, asi ambuya vedu ndivo vaizomhanya kututira sadza muumboda dzasekuru, then kudzipa kuya kubva kwapera. Sekuru nambuya vaive nevana 9 plus vamwe vavakaita nemamwe madzimai. Pamba apa paigara pakasara. Back to my story. Mai vangu was very close kuna vamwene vavo, ende vaironga zvinhu zvavo vose. Ndaiva form 1 ndikabva ndaendeswa hangu kuboarding school, and the school was a Christian school. Taenda kuchurch pakati pevhiki and every weekend. Munongozivawo mamission schools, ende kwaiparidzwa shoko raMwari. Pandakatanga kuenda kunguva, ndakatanga kunzwa kuti mazamu angu
airwadza uye ndainzwa kunge ndine chinhu chinondinanaira. Zvaindishungurudza kuti sei zvaiitika. Ndakatombopuwa pasi namatron kuti ndiende kuhospital uko kwandakanotarirwa. Vakaita matest ese asi vakazongondipa mapainkillers because nothing was wrong with me. Makore akafamba and I think pamwe pose waiva wanana saka ndaisanyanya observer. Asi ndava form 4 muna April ndakaenda kumba since tanga tavhara zvikoro. Mumba maisararika muchirema. Ndainzwa kuneta chaiko. Business refamily raifamba zvakanaka. Asi chimwe chinhu chaitika pamba pedu paigara pakazara veukama. Hama dzese dzekure nedzepadyo. Imba yevabereki vangu ihombe ine mabedroom akawanda kwazvo. Ende upenyu makore ese aya aioma zvinhu muZimbabwe. Hakuna kana musi umwe chete watakambotambura. Mari yaigara izere mubedroom yevabereki vangu. Ndaigarowo namabhasiketi anenge ane mari nyowani kwete ma-US dollars akasviba aya. Pahama dzandataura dziya, vamwe vaiitiswa makosi, vamwe vachishandawo pamba ipapa vachibatsira. Asi kubva ipapo hazvaiita. Vanoita kunge vakadyisiwa, vanotenderera ipapo ende hapana mbori nepfungwa dzekutsvaka basa. Vanoita kunge vanhu vari under a spell. I also noticed kuti hama dzinonamata dzaiti dzikavhakacha aiwa hadzipagare vaipadarika. Back to my story. Ndaiti ndakarara, ndaimuka pakati peusiku, ndoona mai vangu nyakutumbura vakamira pacenter mubedroom. This was a very common sight. Asi musi wandinomuka uyu ndichivaona the following day, vaibva varega kutaura neni vototisa havachabatiki. Schools opened and I went back to school. A few weeks later, pakauya mufundisi. Vainge vari vechikuru, vaiti vachiparidza soko, ndainzwa kutsva. Ndaitadza kuvatarisa, chiso chavo chizere kubwinya kwaMwari. Ndaibvunza shamwari dzangu kuti muri kuzviona here, asi vaisazviona zvandaiona. Zvairatidza kuti ndainge ndava kupenga ozveshuwa, ndaiona kubwinya uko. Ndakazongowira pasi, shamwari dzangu dzinoti pakaitika zvinotyisa nekuti ndainge ndine vhoisi remunhu wechikuru raitaura pandiri. Mufundisi nevamwe vakuru vecheche vakandinamatira kusvika mweya yese yakashata yabuda pandiri. At this point ndainge ndisacharari zvakanaka before ndanamatirwa. Usiku hwaiedza ndichinzwa kuti ndakagarwa murumu muchirema muine mweya yotsvina. Kubva ipapo, I chose Christ and got baptized. Remember, my family was going to a different church and inini I had chosen this church. That holiday, I went home. My parents vainge vakatsamwa, vaingopopota, ndichishaya kuti zvainge zvaita sei. Kange ndogadzirira kunyora mazama, asi zvairema. Ndakarara, ndainge ndorota some strange creatures chichirara neni. Ndaimuka mukati meunderwear mangu makasviba. Kusvika one day, ndakati ndiri ndega pamba. Ndakatanga kuitwa sendabatwa nedzikirira. Ndakaona chimwe chinhu chinenge munhu, asi chiri chipfupi, chikauya kwandiri. Chakandidhonza vatete. Ndaishaya simba rekutaura okurwisa. Painge pane one chikadzi chainge chakamira chichiuchira. Ndakarwisa kwenguva refu, asi ndainge ndichikurirwa. Ndakazorangarira kudana zita raJesu. Ndakatanga kunamata, ndikanzwa zvinhu zviya zvandisiya, ndakabva ndapepuka. Kutarisa ruoko kudai, ndainge ndakazara ropa pandainge ndichidhonzewa. Kureva kuti this was not a dream, but reality. That night my father came from the shops. Vakandidana nezita rangu, vakapopota, vakavava. They were angry at the choice of the church and my baptism. Vakandidzinga pakati pousiku, ndikabva ndikaenda. Ndakanogara neshamwari yangu tete. I was shocked to see kuti kune mamwe families ane rudo rwakadai. Vakandiendesa kuLF. Pakatanga maCOS, they encouraged me to do the care courses. Ndikabva ndaenda kuUK. Ndasvika ikoko zvinhu zviya zvakaramba zvichiuya. Zvairara neni here and there. And madays andinenge ndakaneta ndikasanamata zvaiuya. Ndakatanga kuita serious nekunamata nekuenda kuchechi. Up to one night sleeping, I dreamed ndiri mucage and baba vangu vainge vane makeys. As I don't know what happened, a higher power opened
the cage. I ran for my life risingaiti vakasara vachinditsvaka asi havana kuzondibata. From that day I became free. Kutya baba vangu kwakapera. I am free and I thank God for his grace. I am free at last. Kumba, I don't think it will be okay for me to go back because vanhu vacho vanotyisa. I'm here kukuudzai nezvaJesu muponeso akandidzikinura. Trust him, tell him your problems. He will take good care of you and protect you. Naiwawa ndinoti haleluya. Guys, tazvinzwira soko rakanaka kudai, a testimony of kubata kwaMwari kwaunoona kuti mwana akasharudza Jesu asi zvinhu zvachona zvairamba zvichidzoka zvichimurwisa asi in the end zvakazopera. Tinotenda nekuti hanzi if you trust God, if you tell all your problems to God, Mwari vanorwira vana vavo. Pamwe pacho unotoona kuti unenge wazvarwa mumhuri inobata-bata ende kuti upukunyuke zvinotinetsei asi in the end God wins. Regai titaure nyaya yevhudzi. Vhudzi randakapfeka nhasi rabva kunonzi kusilky hair. They sell Vietnamese hair. Regai ndingotenderera kandikurati anditi munge muchiona. Saka ava ndivo vano mawigi ose andinopfeka. Ose mawigi amunoona ndakapfeka ayaya anobva ikoko kunonzi kusilky hair. Ndichasiya namba yavo. Regai titarise maprice. See, hapana glue, it's glueless, especially for people in the diaspora. Ndoziva kuti you guys will struggle with hair. Saka price list ndeye mawigi atori made 10 inch iri kuita iye 1800 inenge iri 2x2 closures. Then 10 inch ine 5x5 iri kuita 2050. Then 10 inch ine 13x4 iye to iye iri kuita 2.3. Ndo prices achona. Ndichasiya namba dzaKim, motaura naKim ndiye sales representative. Please bother nema-order. Handiti ndamupromisa kuti Kim vanhu vagara vachibvunza kuti vhudzi riri kubvepi. Saka mutaure naye handiti kuitira kuti mugone kutenga vhudzi renyu Christmas kayasvika. Vana mama mumbotorawo time yenyu kumbotengawo mawigi, take care of yourself. Gore rose rapera ba muchiita basa rekuchengeta mama. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Vatete makadi uchindiona ndifamba unondiyemura kuti zvavo havo vamwe vana undiona unoti zvavo vakagarika. Patinobuda panze tinoyemurwa nevakawanda asi vakawanda vacho havatozivi kuti ini ndiri umwe weminority inotovayemurawo. Vatete ndinenge ndichiti zvavo havo vane pisi, zvavo havo vanovata hope dzeumambo, zvavo havo vasina zvinovashungurudza mupenyu. Vatete ndiri tsikombi ine 34 years uye ndinorarama upenyu hweluxury chaiyo kwete hwekunyebedzera. Kana dziri sendege mabusiness aya ndaneta nadzo. Kumayat uko ndava kutosvotewa nako. Ndinorangara rimwe gore ndakaenda kuMonaco muhotera randaigara, ndaive ndoga munhu mutema. Yaiva hotera yepamusoro-soro zvekuti vanhu vaitombofunga kuti ndina blesa. Vatete blesa handina, handikwanisi kutoita blesa wacho zvakare sekuti kubva pahuro apa zvichidzika kunobata kuchiuno ichi. Vatete ndine zimaki randisingadi kuti chero ani arione. Ndine mudhindo weshepu wegonye vatete. Kwete vatete harisi tattoo aiwa anodhiroiwa neingi kwete, asi mutsara uya wakavapo sokuti ndinovata ndakambundirwa negonye. Aya ane tumambero aya, regai nditi gonye rinovata rakandimbundira. Nao vatete imagine gonye everyday richivata rakandimbundira over 8 hours everyday, rakatosiya musvezve kana kuti rakasiya maki padumbu pangu. Vatete gonye iri handina kuzvarwa naro kwete, uye kuripiwa senhaka kwete. Angu mazvokuda mavanga enyore. Gonye iri ndakaita rekuzvitsvakira by self. Vatete zvakaitika ndezvekuti ndaiva neshamwari yangu yainzi Linet. naLinet vatete takangokura tose tichigara muraini mumwe chete mugete. Vatete taitoenda kuchikoro kumwe chete kwataifambidzana zvakanaka zvinengei. Takapedza chikoro Linet ndokutorwa navatete vake. In a space of 4 years Linet wainge wainda nenyika. Musikana akangoita mari sefani sekuseka. Ndakafila challenge ini kutaura chokwadi. Ndakambozama kuita zvimahustles asi haiwa Linet waiva palevel rake oga. Kazonanzva Linet kuti andimuisewo patsime raanga amwa.
akatanga achiseka kuti manje vana Fifi mungazvigona here zvatakapindana nazvo. Ndakapindura Linet kuti zvaikonekwa sei. Iye ainge akazvigona 1. Akanditi paiva pasina dambudziko ndimupe 3 days aizoenda neni kumukoko wemari ndinomorawo ndiite kasoft life. Asi akanditi ndaisafanira kuudza anyone dzimwe nzendo dzaida kuti utaure wadzoka. Sezvo ndainge ndichiri kugara nevabereki, ndakaruka zano rekunyepa kuti ndoti chii. Ndakaudza ana mama nadhedhi kuti kuchechi kwana Linet kwaive negirls conference, saka ndaida kuzoendawo. Vabereki vangu havana kuramba. Mind you, ini naLinet takakura tichitamba tese zvakafungirwa. Hapana vatete. Ndakatopiwa kamari kekunoshandisa kumusangano vatete. Linet akanditora tikapinda Zambia via Victoria Falls. Takasvika kuZambia pane mafamily yaFaces anotozikanwa. Tasvika paya laini racho rainge risingafambi. Linet akazongoudza kuti mari yake anga asina kumboshanda one day. Zvaiva zvemushonga. Akati pandaizopinda masekuru ndaizopinda ndoga asi ndizame kushara zvinhu zvisina labor. Linet anoti anga akasacrifice chibereko chake, saka hafi akabata mwana mumaoko. Vatete chance yangu yekupinda masekuru yakasvika vakati masacrifice emabody parts ainge akwana emusi uyu. Zvekurombisa zvainge zvapera zvakare. Vaitoseka vachiti generation yedu ichavaburitsa mubusiness. Saka vakati ndimire mwedzi ugare vaizonotora kunyanza. Vatete kumirira mwedzi ugare zvayo singabudi zvamuchuse sokuti ndaienda nyepera vabereki kuti ndaenda conference. So mashomo acho aiita it can't. Ndakaudza sekuru kuti hapana chavainge vanacho here chiduku, vakati paive pasina kusara kwegonye. Ndakati gonye raiva right. Sekuru vakandiudza kuti gonye ravaindipa raizonditsvakira mari. Vakatituma small boys and girls anatula bechulude vaida varombi vane experience, saka vainge vasingadi kunditanga nazvo. Gonye iri ndiro raizonditsvakira mari, asi raive nemutemo mumwe chete. Ndaisafanira kuita 24 hours ndisina kuita body contact naro, senge kuribata kana kurupuruzira. Saka vatete pandinotoenda kumaholidays angu asingaperi ndinotorisa muhandbag. Lucky maskana epa-airport harisi detectable, otherwise ndaipinda busy. Tete sekuru vakandiudza kuti kana ndikati 24 hours ndisina kuita contact naro raizondiuraya. Ropa rangu ndiro inenge iri payback. Ndakabuda mumba masekuru vaya ndikaona Linet atogadzira kuti tisimuke tidzokere. Mota yaLinet aivasiya Zimside kuti zvitendeseke takapfuura nekwaiva neconference iya kuBulawayo. Linet akati titorwe mapicture titumire maparents angu kuti zvitendeseke. Linet aiva tsotsi guru. Takazosvika iduka doma kwandaigara nemaparents angu. Linet kwakundisiya akaonekwa akati ane business raimhanyira kuHarare. Vatete ndakasara ndikavhura pasoro yangu yegonye straight from Zambia. Ndakarisa mbondoro rinofa vatete kuti ndisafungira anything. Ndakaboora mattress yangu yekurarira ndikaisa gonye riya imomo. Ndaipota ndichiti manheru mumba munenge mati zii, ndotora gonye riya ndoripurusira. Ndiwo matangira akaita relationship yangu negonye iri. Vatete mattress muya makatanga kumuka muine mari zvekuti yaive yabva nekupi ini ndainge ndisingachatsvakani nazvo sekuti gonye raindishaira. Pasina nguva ngani ndakaita mari vatete zvekuti ndakaita move out paimba yevabereki. Vabereki vangu vakada kumboramba vachiti ndaizobuda ndaroorwa. Chavanga vasingazivi ndechekuti ndaive ndatoroorwa kare nemurume anochengera. Mukasha wacho aiva atovachinjira furniture, aiva achibudisa mari chaiko. Havana kuziva kuti ndaive ndazviroodza ndoga, asi mukwasha wacho aisava mukwasha sokuti aiva munhu aiwa asi raiva gonye. Vatete ndakazongobhata vabereki vangu vakazonditendedza kubuda. Mupfungwa dzavanofunga kuti mablessing acho akabva kuconference. Dai vaisiva. Vatete gonye rangu rakakura, harichakwani mugaba rakapera mayonnaise. Gonye rangu rinovata pachifuva changu. Dai riine maoko ndichiti rinondimbundira. Tete ndakadhinda maki yegonye kubva pahuro apa kusvika kuwaist. Kuda riri kumaka territory. Kwete handisangani naro pabonde, asi mutemo wacho rinoda body contact nemunhu. Otherwise ndikasadaro rinodya inini. As young as I am vatete ndatova nemaproperty portfolios. Vabereki younger siblings ndinochengeta. Asi ndikakuudzai kuti neglowing skin yandinayo nekupfeka madesigner clothes handina kana anoti muroad.
chero benzi zvaro vatete kana chigunduru hakuna. Ndinodawo kutanga mhuri yangu, asi ndinotanga negonyere. Chero ndichienda kumaholiday nekugara ndichiburuka mundege seshiri, upenyu hwangu huchasovei. Ndikangokumura nhumbi panotori nezimaki rinoonekwa, handitokururi pavanhu. Chero ndikaenda kumabichi ndogara ndiri fully covered. Ko ndodi iro gonye rakandifensa from neck to waist. Tete experience iyi yakandidzidzisa kuti hazvirevi kuti ukaita mari uchaita happiness mukati meupenyu hwako. Ndaifunga kuromba ndiko kupera kwemaproblems angu. Handina kuziva kuti ndiwo mavambo emaproblems angu. Chokwadi kugarwa negonye here. Vatete izvezvi ndipo pandiri kuona kuti pakabhaizika kuresveka chaiko. Dai ndaikwanisa kudzosera nguva kumashure ndaidaro. Ndiri murombo asi ndiri happy. Ndaimbozvinyaradza ndichiti kuchemera mundege kuri nani, kuchemera kuDubai kuri nani. Hapana nani sekuti handina zororo negonye irori. Izvezvi rachireba kuzvi1 mita ikoko rava kusvika. Ndine mari ndine dzimba ndinogara ndichienda kuma different destinations, asi ndine rufaro. Kwete, handina. Money is not always the solution to everything. Tikanzi tichinjane izvezvi, nditore hangu urombo vatete, ndinoshara ndichisira anozvida hake. Kuva nepeace is important. Harinetsi, hariurayi hama, charo kungopuruzirwa chete nebody contact. Hazvinyanyogosha. Kutsvaka mari harinaro simba. Saka kana pane anoda ngakupei nhamba dzake, sekuti nzira yoga yandinokwanisa kusunungurwa ndokunge ndawana umwe anoda kuita barter trade. So anoda gonye rinotsvaka mari ngakubatei vatete. Guys, so my sister is saying she's tired of this. Apa vadori nemaki. Zvinoregai ndikudzeka zvinhu zvine ma-terms and conditions. It's not easily transferable kutoti gonye rangu ichitora rinodzokera kumuridzi waro. Number 1. Number 2, ndoda kuti pane last week ndandatokangamwa. A few people kept on sending messages. Zviri sei ndipinzeka mari, handiri mwana mudiki but life yangu yakaoma, ndoda kupinzwa mari. Tipinzei mari. Inini handirombesi vanhu. Let it be clear. Handirombesi munhu. Handina kwandinoziva kunorombesewa. Ini ndinoverenga nyaya dzevanhu. Vanhu vanotumira nyaya dzavo paWhatsApp. Ini ndoverenga chete. That is all I do. Handina superpowers. I'm not murombisi. Handiti ngatipabate ipapo. Alright, tisati tapinda muyedu yechipiri, pana mukoma vakatumira nyaya yavo hanzi makasimba here tete. Ini ndauya pano kuzotaurawo nemi. Ndiri mukomana ndine 27 years, ndinogara kuCape Town. Ndinoenda kubasa. Ndinotsvakawo musikana ari serious wekudana naye. Ave nepfungwa dzekuda kupinda mumba, anoenda kuchechi, anotya Mwari. Ini ndinoenda kuchechi, ndikawana anoenda kuchechi better. Ndinogara kuCape Town. Saka mukoma vari kutsvaka musikana anotya Mwari. So you have to be a God-fearing person. Avana vasati kuti slender kana kuti plus size. The most important thing to him is somebody who is God-fearing. Handiti vari kuda munhu anotya Mwari. Vatete makadiniko. Chekutanga ndinoda kutenda neplatform yamatipa yatokwanisa kutaura zvinonetsa muupenyu nezvimwe zvatiri kusangana nazvo pasina judgment. Ndiri mudzimai ane makore 40, handina mwana, uye dambudziko randinaro iri vatete rakatanga mushure mekunge ndazama kupinda mumba, asi mapindiro andaita mumba anga asiri nzira dzakanaka, kwaiva kutozama kudzvamura hono yeumwewo. Ndakasangana naJoseph kumachills. Joseph munhu uya wekuti pavanhu he stands out vatete. Joseph aiva akapfeka simple and smart. Iniwo ndaive ndakagara nevamwe vangu vandainge ndaenda navo. Joseph akaratidza kuva neinterest neni, neniwo ndaitovawo neinterest naye. Mukufambidzana mutete, pandakazozwa kuti Joseph aiva nefamily. Pandakasangana naJoseph ndaiva ne34. Mukuratidzika kwazvo zvaingoita sekuti Joseph aingoda munhu wekufara naye zvisiri zvemarried. Ipapo vatete ndipo paive nedambudziko sekuti ndaive ndapinda nemwoyo ka. Saka ndakazviudza kuti ndaizomhanya kuti ndiroorwe naJoseph. Zvebarika taizongogarisana, raiva basa, zvaiva nebasa rakagara riripo kubva nekusinga Perry. Ndakaenda kune imwe n'anga yandainge ndanzwa kuti inobata basa chaizvo. Vatete ndakanotsanangura nyaya yangu, ikati zvaiva zvishoma izvo, vaizondipa wangu murume. Ndakapiwa zvandakapiwa zvokushandisa. Chinangwa chaive chokuti Joseph andiise mumba. Mushonga wandainge ndapiwa nasekuru ndakanzi ndigeze nekupfungaidzira kwemazuva 3 anotevera. Ndakaita sekudaro. Handizivi hangu kuti Joseph ari allergic kumushonga here. Asi pandakatanga kushandisa mushonga vatete, Joseph akabva andighosta. Ndakangomuka ndisachatauri neni, ndava blocked. Anyway, apa anga anditambisira 4 years dzeupenyu hwangu. Takazosiyana ndava ne38 years.
asi chiri kunyanya yondidya ndichifamba makore maviri apfuura aya vatete ndechekuti ndinoshandisa usiku everyday nechinhu chandisingaoni. Zvinhu zvakatanga mushure ngaedza mushonga iya yandakapiwa nasekuru ndichida kuti Joseph andiroore. Vatete, hazvisi nyore kuziva kuti uri mukadzi wechinhu chausingaoni. Ndakadzokera kwasekuru vaya kuti vanditsanangure kuti chii chavainge vandipa, ndikawana pane mwanakomana wavo akanditi sekuru havachapindi mumatare, vainge vava nedementia yekukura iya, saka vainge vasingachabetseri vanhu sekuti vaigona kukupa zvinhu zvaunenge usina kufambira. Ndakatsanangura kuti ndizvo chaizvo zvainge zvaitika kwandiri. Vatete, ndainge ndichida kuroorwa nemunhu anofema, kwete kuroorwa nechikwambo chandisingaoni. Akati zvaidaiwo sekuru ndivo vaigona kurivhesa madhills acho. Vatete, ndapererwa chokwadi, kupiwa chikwambo by mistake ndoitei nacho ini. Hachitsvaki mari, hachidi chacho kungwarira bonde. Ndinofunga kuti ndicho chakasvibisa mwoyo waJoseph. Vatete, vanoda kutora varume vanhu nemishonga ngavaregere, vanobatisa zvinhu zvisina kunaka. Ndiri pakuchema kuti dai ndakagara zvangu ndiri single, ndaigona kuwana musingu wangu kana divorce, kwete zvandaizama kuita nezvekumanikidzira pana Joseph. Kuda ndiwo mubayiro wangu iwowo. Saka vari kuti izvo zvinhu zvaive zvazohlamuka paya vakapuwa, looks like vakapuwa zvinhu zviri wrong. Ivo vanga vachida mushonga wekuti vadi Joseph avade, asi kubva musi wakapiwa mushonga naJoseph, rudo rwaJoseph rwakabva rwadopera. Munoona kushata kwazvo. Alright. Guys, nhasi regai timbotaura nyaya iri pano. Handi munoziva vanhu vekufabsa papa, ndaita kuti fabsa. Saka vakaenda kumba vakanogadzira kumba. Handimoda kuona madevelopments kuti imba yava papi. So basically imba iri kupaintiwa, vava papainting stage. Matiles vakaisa but havasati vanyatsotitumira proper video, because vari kuti izvozvizvi vamani nhasi vataura navo vakati it's dark, kuri cloud and all. Saka toda on a sunny day munongozivawo matorero mavidhio ana mama. Alright. Vanhu vekufabsa vakaenda kumba vari kunopedzisa this Wednesday kupainta interior. Asi panze futi, vari kunopedzisa kupainta panze neinterior. Saka vakaisa first coat nesecond coat, then mawindow ose, moona kuti mawindow frame akauya ari emeruni. Saka ose iwo achapaintiwa into grey, since sliding door ragara riri regrey. Plus tichaisa garage door rinenge regrey. Saka vari kuita macorrections. Remember, havana kuvaka imba iyi, they are doing corrections. Saka vari kupainta first coat, vapainta semaonero amuri kuita, vakaisa mawindow white semaonero amuri kuita. Saka zvasara zvino kuperfecta kuti vaise umo mamuri kuona imomo vaise white coat. After that, tichazokuratidzai finished basa, asi vari kungonogadzirisa macorrections pakaitwa zviri wrong. Saka tiri kuti kana kuri kuti moda kuvakirwa misha yenyu, aiwa varipo and they are very affordable, vanokugadzirirai basa renyu zvakanaka. Kana muchida kuti vakurufirei, varipo. Mastarlink enyu vakaoderwa mastarlink aya, handimaona kuti yakanoiswa, pane imwe yakanoiswa kuHarare kuWestgate, ndaisa apa. Pane vamwe vanditi vatete zvezvizvi ndoda kuiswa Starlink zvinofamba sei. Vose ivavo ndichasiya namba dzavo idzi, movafonera mowa information yamunenge muchida. Nditi aiwa basa riri kufamba zvakanaka, tinotenda Mwari. Patinonoti December izvo zvisvika tasagwa ne1 month to go, towana pekunosvikira pakanaka. Imba yose yakapera kuita matiles. Ine matiles acho kuti anoti dhure, asi takaisa. Muchizviziva here kuti pazuva panofa 153 munyika worldwide. Pa153 papo toziva sei kuti hauko, toziva sei kuti nandipo, toziva sei kuti maiguruka kuti mainini, kana kuti beneficiary yako haipo ipapo each and every day. Saka ndiri kuti ndangodzoka kuzokurangaridzai kuti let's remember to get quotes from diaspora insurance, anditi kuitira kuti upenyu hwedu huite easier. And handimunoziva kuti zvinhu zvakadai zvinongoitika usingafungiri sekutaura kwandinoita everyday. So I'm saying if you are in UAE, Poland, Europe, Canada, UK, especially UK, remember to get a quote from diaspora insurance and get peace of mind. Haisi mari yakambowanda guys, mari yekuti unotenga pizza chaiko, kuitira kuti upenyu hwako musi wekuti musi 153 pauchasvikawo, chance yako paichasvika kuti ufigwe, zvinhu zvako zvinenge zvakarongeka. It's a fact. I'm telling you things that you do not want to hear, but that is the reality of life. I am also encouraging every one of us. Ndoziva kuti vazhinji venyu munoona musina kusubscribe. Kungobaya button kudai hazvibhadhariswi. Ende zvinobva zvatibetsera kuti
tikwanise kureach out to a larger number of Zimbabweans who have never watched us, anditi, so that we can grow our community, tinge tiri vanhu vari positive. Guys, ndoda kuzotaura zvakare nenyaya yekuti pane video yandakaposta yaZenzo, the last episode yaZenzo, and I actually posted that video ndikaidelete ndikazoposta imi pano paYouTube. Ndabvisa the first part, but kuTikTok I did not remove that part. That part I said vana vazhinji vekubulawayo, they really look forward to coming to South Africa. And this was a message to the parents. Anditi. Now, I posted that video on TikTok. Vanhu vakauya pa comment section. Vakatanga kutaura kuti, hey, like people are angry, people are bitter. Vakati, hey, urukuti isusu hatina kudzidza vanhu kumaTebeleland. Hey, gukura hundi. What? I get you. Zvese zvamakataura zvekuti gukura hundi nechichi ndiri kuzvinzwa. These are good emotions. Nema comments saying they are good, but you are directing them to the wrong person. This community is not a tribalistic community. I need you to understand that. We are not tribalistic. This community is a community of Zimbabweans who are trying to help each other heal from childhood traumas and what. Tichibetserana nema parents, kuti ma parents, nyika yashata, vana vari kuita izvi. What do? You take that video, motanga kuungana squad one muchisiya bitterness yenyu kuti what hatina kudzidza. I did not say that. I said, as a child, my parents, listen to what your children think. This is what your children think. Why? Because now they admire. Isusu patoenda kubulawayo patodzokera kubulawayo tenge takagesa nditi takapfeka mawig chidrive mota dzakanaka. So do you think kuti vana they don't admire us? They do admire us, but they don't know what it takes. I said muklas mandayo ndiri form 4 ndichinyora exam. Pane mukomana, I remember his name, ainzi Xolani. Aivakagara chiti mina vela ndibhale cause ngizoya egoli. So vana they think ukuthi ukuya egoli ndiyo the passport to success, but that is not it. That was my point. Let's learn kuva vanhu vari positive and musafarira kutora taking you whatever your bitternesses and what and putting them to me. No, that is not right. I'm not a tribalistic person because I am Ndebele, even though I grew up in Midlands. I speak both Shona and Ndebele. Saka musaunza zvimatheory zvenyu zvekuda kuvenga nebitterness panapa. We are not that community. We are not a community of vanhu vanovenga. We don't hate each other. Just that nyaya yakanyorwa ende mwana ende munyori as the little child that she was, I wanted to go to Bulawayo. This is something that was planted in my heart. And I said to my parents as a warning, I became the bad person. Can we grow up? Can you grow up with Zimbabweans and stop being bitter people? Don't talk about bitterness. If you don't know, you just stumble upon my video, then you don't even know me. If you are one person who have watched me from whenever you've watched me from the past 300 videos that I've posted, you would understand the kind of a person that I am. So don't bring your bitterness into your zvamunofunga, zvese zvamunazvo mozviunza pandiri. I am not that kind of a person. This was a warning to the parents. Muzvibate.